Sarura Kids. The Wise Elephant. Nhasi tiri kutaura ngano pamusoro pemhuka yakangwara. Mhuka iyi inonzi nzou. Nzou akanga achifamba musango nemhuri yake vachiona zvavo kunaka vachiyeva manakiro esango ravaigara. Kuzoti vatenderera kudaro vakasangana neimwe mhuka inonzi bere. Bere anozivikanwa pamusoro peudyire. Zvakare bere anozivikanwa pamusoro pekufurira vamwe kuti vaite zvisina kunaka iye ozovaseka mune remangwana. Nokudaro vasangana nabere vakatanga kukurukurirana havo pamusoro pemagariro avanoita musango mavari. Bere ndokumva abatwa nemanyawi ake ekuda kufurira. Ndokuti kuna Nzou, nhai Nzou, iwe unozvionawo sei tikati tiende murugwizi urwu tobva taenda pamusoro apo tonyatsonopinda pakadzika tobva tayambuka tiende mhiri. Nokuti ndakanzwa kuti mhiri kwerwizi uko kune zvokudya zvakawanda. Hanzi kune michero yakasiyana siyana. Kunoti mazhanje, kunoti nyii, kunoti matufu, koti tsvanzva. Michero yacho yakasiyana siyana yakanaka. Nzou ndokuti, asi bere uri kutaura zvakangwara iwe, asi chimwe chete chari kundinetsa apa. Pauri kusarura kuti tinokuyambuka napo ndipo pakadzikisisazve panyaya parugwizi urwu. Zvakare ini ndakanzwa kuti nzvimbo iyoyo ndiko kunowanikwa makarwe. Saka isu tikada kuenda kunoyambuka naipapo ticharumwa nagarwe resu, tigodyiwa nagarwe. Saka michero yatichaidya nguva zvikanzi nabere, haa iwe Nzou unongotya zvemanga manga iwe, handei tinopayambuka. Zvikanzi naNzou, ah zvino iwe usingatye bere, ndoda kuti uchienda iwewe unopayambuka, uve uchatanga ndiwe kupayambuka. Kana wayambuka waamhiri ikoko wozotidaidzira. Ini ndai ndakamira mhiri ino ndakakutarisa uchiyambuka. Bere ndokuti Nzou anenge ataura chokwadi uyu, asi kunyange zvangu ndiri kufunga kuti Nzou anotya, asi anenge ari kutaura chokwadi uyu. Nokuti apo ndakambonzwa neshamwari dzangu kuti pane makarwe, ndanga ndichitya kuenda ndega. Saka ndandada kuti ndiende naNzou, sokuti Nzou muhombe, asi haa Nzou andingwarira. Andingwarira. Hamba ati ini nditange kuyambuka, ndiri kupa chikawo neni. Saka pakufunga kwaakanga uchiita bere anyerera kudaro akatarisa nzou, akambva atanga ake kuzunza musoro, ndokubva azoti kuna nzou, a nzou, aiwa, zvawanga uchitaura ndezvechokwadi, ndakazvinzwawo neshamwari kuti pane makarwe, ini ndandichitya. Zvino iwe zvawaramba kuenda neni, aa, kunyange neni handifunga kuti ndingamboda kuenda. Saka nokudaro kuyambuka kwavo kwavaida kuita, kwaida kuitwa nabere kuenda mhiri, kwakambva kwangogupira kwakadaro. Pachishona tinoti rwendo rwakarumwa negurwe rusati rwambosimuka. Nokudaro rwendo rwavo rwakambva rwangogara rusina kuzopera. Ndopanoperera tsarungano. Ko chidzidzo chatiri kudzidza apa ndechekuti tinodzidza chidzidzo, vazukuru vangu, kuti paunorangwa, paunoudzwa zvokuita neshamwari, zano, pangwa iwe uine rako. Usangoti zvataurwa neshamwari wosimudzira wotoita saizvozvo, nokuti hauzoziva kuti mangwana kumberi uko kwakamira sei. Muve nenguva yakanaka, vazukuru vangu. Ndatenda.